baba John akati zvinhu zvangu zvawakatora wachazvidzosa, kana wakuzvidzosa hangozvidzosi nhandoba wachazviripa mhosva yawakabara iyoyo, zvinoti gemenzi, bhuku netsvimbo. Saka zvatorwa, wakaisa shoko futi kuna popoya kuti zvinenge zviri kumupa masimba tazvitora. Zvanzi zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuti zviende kuBritain, asi hamusazviendese nendege, zvinoenda neshipi. Asi Manuel akanga achinzi mudyiwa, izvi kuti Manuel akazozvitaura wakutoti wenini ndine Manuel, semunhu akanga aine basa remweya. Ndo pakaita kuti watange kuzonamata chishanu wachiteedzera kuti baba John akanga angomira kuti Friday oenda kundoparidza, Friday ondoparidza kuya ndo pawakabva wabatawo kuti kunamata ndekweFriday. Jeromia Faira Mususu, ndiri wemuchechi yaBaba Johani weMasowe. Muchechi yaBaba Johani weMasowe ndo mandakaberekerwa. Vabereki vangu wakapinda chechi yaBaba Johani weMasowe mugore ra1944 vari pamacheke, ndo pawakapinda. Saka zoberekerwa muchechi imomo yaBaba Johani weMasowe. Kana varega nditaure zvandakadzidziswa nezvandakanzwa. Ndotanga ndichitaura ndichiti inini baba Johani handina kumuona kana kumbotaura naye, asi ndiri kutsanangura zvandakadzidziswa nezvandakanzwa. Chechi yaBaba Johani matangira yakaita, mai waBaba Johani wainzi Mai Efi Mugwambi wekuno kwaGandanzara. Mai waBaba Johani zvinonzi wanoti, inini zvandakanga ndiri pamushape wabereki wangu ndaigara ndichirota ndakaunganirwa neshiri chena. Shoko rechipiri wanoti pamusha pababa vangu pakasvika munhu watingati Musope, kana takutsanangura mutauro wavo. Akasvika kuna waMugwambi achiti ndauya pano ndoda kuti mundiurayire mombe. WaMugwambi wakaita saizvozvo, wakauraya mombe. Mombe iyo inonzi yakadyiwa musi mumwe chete ichibva yapera kudyiwa, mapfupa ayo akachererwa pasi. Munhu iyeyo akabva aenda, hawana kuzoziva kuti akaenda nepi. Mai Efi zvinonzi wanoti, inini zvandakanga ndakura ndakachiroorwa kwaMasedza. Ndaroorwa kwaMasedza, ndakawa nepamiri, ndabatwa nepamiri kudaro. Zvinonzi waMasedza wakabva wasungwa wakaendeswa kwaRusape wachisungirwa nyaya dzemutero. Ivo wakasarawo waripo. Vanoti rimwe zuva ndakaenda kumunda. Ndaenda kumunda, ndiri kumunda ikoko, munhu makwama atanga kurwadza muchirema. Ndikafunga kuti zvakanaka ndidzokere kumba. Zvinonzi vanoti ndakafamba ndikadzokera, ndakudzokera kumba ndiri munzira, vanoti ndakanzwa izwi richidaidzira richiti Efi, Efi, Efi katatu. Saka kudenga kwakabva kwadzika jira, rakadzika richibva kudenga rine ruwara rwemashizha kana kuti rwatingati rwegirini. Izwi riya rakadaidzirazve zita rekuti Efiria, zvikanzi pfugama unamate. Vanoti iwo ndakabatwa nekutya, ndikazvibvunza kuti zvinondonamata ndichiti, zvanzi izwi rakabva ratiro namata munamato watinzi Jesu uya, nokuti baba wedu wari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo wenyu ngahusvike, rudo rwenyu ngarwuitwe pasi sekudenga. Tipei nhasi kudya kwedu kwemisi yese, mutisunungure mukutadza kwedu sezvo isu tichisunungura vanotitadzira. Musatitungamidzire mukurunzirwa, asi mutiponese mukuipa, sezvo umambo huri hwenyu nemasimba nekutunidzwa. Amen. Zvanzi ndamamata munamato iwoyo, izwi rakabva rataura richiti bata jira iro zvakasimba. Zvanzi ndakabata jira iroro zvakasimba, wakasimudzwa mudenga, wakabata jira iroro, wakadzikiswa pasi, wakasimudzwazve, wakadzikiswa pasi, wakasimudzwazve kechitatu, wakadzikiswazve pasi. Jira iroro rakachibva radzokera kudenga kwaranga rabva. Ndakafamba ndikadzokera kumba,
ndasvika kumba ndakafunga kuti ndiende kwaRusape ndinotaurira murume chinhu chandasangana nacho. Vanoti ndakaenda kwaRusape ndikandoona murume ndikamutaurira kuti ndo zvimwe zvinhu zvandasangana nazvo. Hanzi Wamasedza wakabva watora bhuku wakanyora zvaitaurwa zvese, asi wakazokohomedza mudzimai wavo kuti chidzokerako kumusha, kana wasvika kumusha usataurire munhu zvinhu zvaitika izvi nekuti ukazvitaura unourayiwa. Zvanzi ndakagara kusvika zuva rekusununguka rasvika, ndikabva ndabatsirwa mwana wemukomana wari kuSt Pifen muno maRusape. Ndotsananguro dzaamai Efi, asi mutauro unoti pazuva iri remusi wa1 October 1914 munguva dzemanheru dzatingati kuma7 o'clock ndonguva yakaberekwa baba Johani. Zviri kunzi zuva iroro kuberekwa kwawakaita pasi pakatanga kutinhira kukapenya sekune mheni kuchinzwikwa mutinhimira kunga kuri kufamba ndege kana kuti kuri kufamba midhudhudhu. Zvinonzi mhuka dzakachema dzikamhanya dzichiuya mumisha, vanhuwo vachishamiswa nezvakanga zvichiitika pazuva iroro. Ndo nhoroondo yandinoziva yandakanzwawo yekuberekwa kwababa Johani wanowa chechi yatiri kuteera nhasi. Zvinonzi mai vanoti iwo ndakachigara ndaane mwana wangu, asi kune zviitiko zvakanga zvichiitika pamwana. Mwana uyu aiti iye kana anga ati kurei, kana paine zvaaita wakamukarira, zvanzi aibva aputsika pasi obva anyarira kuti zii semunhu afa, ozoti paapaya paya ochitanga kumuka. Aimuka achitaura mashoko ekuti rika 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 ka ka ka. Ndo zvimwe zvavanoti ndo zvatakaona zvaiitika pamwana. Vanoti nerimwe zuva achitamba nevamwe wake wakamuona aine kapepa kakanyorwa. Vamwe waya wakatanga kumubvunza kuti iwe tione pepa rako iro wakadzidza kupi. Wakatanga kumhanyisana naye wachida kuti waone kapepa kanga kanyorwa. Wakadzingirirana naye achibva aputsika pasi achibva anyarara sekuita kwake ikoko. Vamwe wakazomhanya wachiuya wachitaura kuti aimuone zvaita mumwe wedu kuno. Wakaenda wakaona munhu akafenda, ndo zvatingataura, kusvika akazomuka hake akaita muitiro wake iwoyo wekuti rika rika ka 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 ozomuka. Saka zvinonzi izvo maifa wakati iwo takazorangana nababa wacho kuti zvinotoita sei neurwere hune mwana. Wakabva wati ngatitsvake n'anga yekuti ione chirwere chiri pamwana uyu. Vanoti takatsvaka n'anga ikauya, n'anga ikaedza kuti imufembe nemushonga, zvikaramba kusvika n'anga yakazoti haini ndakundikana ndakuenda. Ndobva yaenda. Wazosara baba Johani vanonzi wakasara wachitaurira mai wavo kuti zviya pakauya n'anga iya ichida kundifemba nemushonga, pane munhu aiuya achimira parutivi pangu achindirambidza kuti usapiwe mishonga iyi. Ndo chimwe chiitiko chinotsanangurwa kuti ndo zvimwe zvinhu zvakaonekwa pana baba Johani kubva mukubarwa kwavo nekunge wari munguva yenguva achikura. Vanoti munhu airatidza kuti ari kurwara, asi takatadza kuziva kuti denda rake idenda rudzira ari kurwara. Pamwe pacho mai vacho vanoti takabva pamba ndichibva ndaenda kumunda, iye akabva azoteera mumashure, asi wakazoshamiswa wachiona ari mugomo achiita basa rekungundumutsa matombo kudzika mugomo. Ndechimwe chiitiko chavanotaura kuti chaiitika futi pana baba Johani pakubarwa kwavo. Ndingatsanangura zvimwe ndinogona kunge ndatozvisiya sezvinhu zvandakanzwa, asi zvakawanda zvakaitika. Zvinonzi baba Johani uya azoti kurei akazotaurira vabereki vake kuti mai, inini ndichaenda kwandichaenda, ndichaenda nekurutivi ndozobuda ndaa kune rumwe rutivi. Saka vanoti akazobva pamba achibva aenda kwaakaenda. Tsananguro dzinoti baba Johani akaenda kuHarare. Aenda kuHarare akasvikoshanda munzvimbo dzaaishanda semushandi webasa dziri muHarare
zvandisingakwanisi ndingava ndatsanangura nemazita adzo panguva inoi. Saka zvinonzi akazobva muHarare akaenda kuNorton. Aenda kuNorton aishanda basa rekusona bhutsu, ndo basa raaishanda. Zvinonzi anoti nerimwe zuva ndakanga ndakaisa bhutsu dzangu pabhasikoro ndaakudzidhirivhara kuwaridzi webhutsu. Zvinonzi izvo anoti ndakapenyerwa nerupango, kunze kwakatanga kupenya kuchitinhira. Anoti ndakava ndaputsikira pasi ndakazotorwa neshamwari dzangu dzandaigara nadzo vachindiendesa kumba kwatakanga tichigara. Ndakarwara zvikuru kwemwedzi mitatu tichirwara. Ndo dzimwe nhoroondo dzinotaurwa dzababa Johani dzezvakaitika paari. Saka pari paNorton ipapo achirwara, zvinonzi wana Samson Mativhera ndo dzimwe shamwari dzaakanga ainadzo nevamwe vanotiwo takaona kuti kurwara kweshamwari yedu ari kuita semunhu anotenderera pfungwa. Saka takange takarara tiri mumba tikatsigira madhoo nematanda kuti kana akumuka achida kubuda tinomunzwa kuti mumwe wedu yakuda kubuda, semunhu waifungidzira kuti marwariro ari kuita ari kutanga munhu ari kutenderera pfungwa. Vanotiwo nerimwe zuva usiku takashamiswa taakunzwa kutaura panze, tichinzwa ari shamwari yedu iye baba Johani tichitonzwa mazwi kuti vaitaidza kuti ane munhu waari kupindudzana naye, waari kutaurirana naye. Azopedza kutaura akazouya kugogodza padhoo achiti ndivhurirewo ndipinde. Wakamuvhurira. Zvinoratidza kuti kubuda kwaakaita matanda anga akatsigira musi wanga asina kubviswa. Zvakavashamisa, munhu akubva panze achiti ndizarire ndipinde. Apinda akazotanga kuvarondedzera kuti ndandichitaura nezwi randandichitaura naro. Iwo wakapawo umbo hwekuti zvediwo tati chikunzwai muchitaura tichitonzwa nawamuri kupindudzana naye. Ndezvimwe zvezvinhu zvinonzi zvakaitika izvozvo. Asi zvine nhoroondo yakawanda yekuti inyatsotsanangudzwa chaizvo chaizvo sezvo zvakaita zvese zvisingakwanisi kuti tingapedze kuzvitaura panguva ino. Kusvika baba Johani anonzi akazorwara, kurwara kwake ikoko akasvika pakunzi afa. Papurasi payo wakandotaurira murungu kuti mumwe wedu uya afa. Ndobva wanzi izvo zvakanaka, chitakurai muende naye kuruzevha mundotsvaga pekumuiga mumuige. Wakamutakura wakaenda naye, ndinofunga ndo kunonzi kwaNyamweda here kwawakaenda naye, wachindoti watsvage pekumuiga. Tsananguro dzinoti wasvika pawakachera kuti wamuige, kwakabva kwaita mvura yakawanda yakaratadzisa vanhu kuti wakwanise kuiga munhu wachipedza. Wakazosiyira panzira wachiti kana mvura yakasa tozouya tozopedzisa zvakanaka, wangosiya wavhara-vhara. Saka wakaenda, mvura yazopera kunaya wakadzoka wachitiwo tichindopedzisa kuiga munhu. Ndopa wakasvikoona muguva muya musina munhu wakanga waiga baba Johani, wachibva watadza kuziva kuti zvii zvakaitika. Saka zvinonzi kune mumwe murume aishanda papurazi rekuNorton ainzi Andrea, aifudza mombe. Akazoti ari kufamba achifudza mombe, ndopa akanzwa ruzha rwekuimba mugomo, kunonzi kuchikomo chipukuto cheMarimba. Ndokwa akanzwa kuimba, akachienda kugomo kuya achida kunzwa kuti ruzha ruri kubuda mugomo ruri kuimba chii chiri kuitika. Ndopa akazosvikoona ari iye baba Johani wakanga waenda kundoiga. Akasendama pamuti ari kuimba. Kuimba ikoko kwainzwikwa kuri kuimba kwevanhu vakawandisa, asi iye ari ega, ari mumwe chete. Ndiye akazoenda achindotaurira vamwe kuti munhu uya uyu ndamuona mugomo makagara ari kuimba. Ndozvezvimwe zvezvinhu zvakaitika pana baba Johani. Asi regai ndidzokere zvishoma pakuberekwa kwababa Johani. Haana kuberekwa achinzi baba Johani, zita rake akapiwa zita nevabereki wake rekuti Shoniwa. Ndo zita raakatumidzwa kuti mwana wedu ndiShoniwa. Pane rimwe zita zveraanodaidzwa rekuti Suspense. Zita iri rinonzi rakabva pekuti paaisona bhutsu, vaiti vakasona bhutsu otaura kuti ndoda Suspense kusona kandaita bhutsu. Ndopakabva nickname yekuti Suspense. Ndingati ndataura muchidimbu nhoroondo dzandati nditaure. Ndinombogumira ipapo.
ingawanze zvekutaura. Toda kungozivawo zvakanangana nenyaya tachitsanangurirwa kuti pakatorwa zvinhu varungu ndofunga neshungu nekusvotwa kuti vakange vapandukirwa kana kuti vanhu vatema vakange vava nesimba rekuita zvavanoda zvichibva pamashoko echiprofita akanga achitaurwa nababa Johani. Vakatora zvimwe zvinhu vakaenda nazvo vakanoisa museum. Saka tachida kungoziva ruzivo rwenyu rune chekuita nekuti zvii zvavakatora uye kunonzi kune zviri kuitika ikoko havana rugare, zvakamira sei panyaya iyoyo? Tinotenda rikaindidzokorotaura kuti zvatiri kutaura ndezvekunzwa kana kuti zvekudzidziswa, handi kuti ndakazviona. Tsananguro dzamuri kubvunza dzezvinhu zvababa Johani, zvinonzi baba Johani zvaakanga achienda kugomo kumarimba, achienda kwaNyamweda, achienda kwaChiwero achiparidza, akanga aine tsvimbo nebhuku negemenzi raaipfeka. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba Johani aitaurira varungu kuti mimi nguva yenyu yekutonga vanhu vatema yapera, achidzokerai kumusha kwenyu. Varungu vakamusunga vachiti akuita zvematongerwo enyika. Chishamiso chaizoitika ndechekuti wamusunga waimusunga wamuisa muchitokisi, mangwana kuseni wachidzoka wanoona akagara panze, aita akabuda aisatiza, aitogara atsvaga pekuzambira zuva, waona chitokisi pamwe chakakiwa sechava chakangoita. Womubvunza kuti ko iwewe chii chiri kuitika, wabuda nepi? Otaura kuti zvamuri kundivharira izvi, kunouya munhu anouya usiku achindiburitsa achitaura kuti hatina kutuma uzogara muchitokisi, takakutuma kuti uparidze zita raMwari, utaurire vanhu zviri kudiwa naMwari. Ndo zvimwe zvavaimusungira vachiti vakuita zvematongerwo enyika. Zvinonzi izvo vakazoita nyaya yekuti ari kugomo reMarimba ikoko, shoko rakanzwikwa rachifamba kuti kune munhu ari kuti ndakatumwa naMwari kubva kudenga ari kuparidza. Saka kuna anonzi Father Bobrick anonzi akanzwa shoko iroro kusvika wazoisa shoko kuna Pope akanga aripo panguva iyoyo, kana kuti Papa yaitidaro kuRome, kuti kunoku ndo zviri kuno, kune munhu ari kuti ndakatumwa naMwari. Ndo zvaari kutaura. Asi izvo zvaitika, varungu vakamboedza kumutsvaga, wanzwa kuti ndo zvaari kutaura. Waiti wakaenda mugomo rekumarimba racho, wainzwa muchiita ruzha rwekuimba. Wakasvika sepanapa ndo pavari kunzwa kuti pari kuimbwa, vanozonzwa ruzha ruya rwakumashure. Wokona kudzokera kuya wakuya vanonzwa kuti ruzha ruya rwakuko kwavabva uko futi, vachitadza kumuona. Kusvika wakazofunga kuti kaitiende nembwa dziya dzinotirenwa dziya dzekutsvaga vanhu. Zvese izvo zvakakona. Vanonzi waiti wakaenda nembwa dziya, wakusvika pagomo paya paimbwa dzaibva dzatanga kuchinja, imwe bvaita misoro miviri imbwa imwe chete. Wakambomutera kudhamu kuna Chiwero kurwizi, vaine mbwa, imbwa dzacho dzakava dzapinda mumvura dzese, dzikava dzafira mumvura vachiedza kumutsvaga. Saka zvinonzi Father Bobrick wataura kuna Pope, Pope akazomupindura achiti iwewe ita kuti uende undoona munhu iyeyo, asi chekutanga usati waenda kundomuona imboenda kutemberi undotsanya mazuva akapuwa kuti anamate. Kana wapedza kutsanya unozoenda kune munhu iyeyo, unotora tsanga unosungirira kurudyi rimwe kuruboshwe woenda. Asi kana wamuona wataura naye musazomusunge munhu iyeyo. Zvinonzi wakaenda wakaita sezvaakataurirwa, apedza kutsanya akaenda akasvikoonana nababa Johani, wakasvikobvunzana. Zvinonzi waitaura mutauro wechiRatini waitaurirana, baba Johani acho achitaura mutauro iwoyo. Saka apedza kutaura naye uye akapedza ndapedza, sevanhu vaifamba nemapurisa panguva iyoyo, mapurisa aenda akazoti zvino isusu tikadzokera kumahofisi tichitaura kuti munhu uyo ataimbotsvaga achiita zvese zvatamuona asi tamusiya, tosvikonzi nemashefu. Wakabva wazomanikidzira kuti wamusunge. Wakamusunga wakamutora wakaenda naye kunonzi kuChegutu yezvinezvi, inga chanzi Atre. Waenda naye ikoko, ripoti yakadzokera futi kuna Pope kuti munhu yatakamuona asi akazotorwa akauyiwa naye ari pano. Nonzi akarayira Pope achiti munofanirwa kuti mutakure muende naye kuSalisbury, mwando kuHarare zvinezvi. Asi matakura amunoita ndezvekuti pane coach kana truck raidonzwa nechitima raitakura vana Kengi rakanga riri kuZambia, kuchanzi ndiyainzi North Rhodesia. Saka ndo ramunondotora iroro, ndo rinomutakura kumuendesa kuHarare.
zvakaitwa saizvozvo rikatorwa rikauya rikasvikomutakura wakauya naye kuHarare kwacho. Wasvika kuHarare tsananguro dzinoti wakasvika mapurisa nemasoja wakamira achidzikiswa muya wakabva watanga kumusaruta. Saruti gani inoitwa yekuridza futi, wairidza futi wakanongedzera kumadokera uko. Wachibva wamutora wachibva waenda naye wachimubvunza kuti iwe titaurire kuti izvi zviri kuitika. Hanzi wakazopedzisira wati munhu uyu kuti tinyatsoona kuti ane mhosva kana kuti haana mhosva nekuti zvaari kutaura ndezvechechi. Ngatidaidzei mabhishopi nevamwe vanoita zvemachechi ndovangagona kunyatsoziva nyaya ine munhu. Zvinonzi akadaidzwa akaenda Harare pakaTsvedora ndopakatongerwa nyaya yake. Saka wakamuti iwewe chipfeka gemenzi rako semapfekero aunoriita. Akapfeka netsvimbo yake nebhuku rake. Wakatanga kuchimubvunza kuti iwewe titaurire tinzwa anoti ndakatumwa naMwari kuti ndizoparidzira vanhu vatema kuti vanhu vatema yanguva yekuti wasununguka vanamate. Wakamubvunza mubvunzo unoti aiwa unogoti wakatumwa sei ko isusu inga tiri kuparidza wani. Zvikanzi dai muri kuparidza izwi raMwari ko Mwari akazonditumira chii. Zvinonzi ndopa wakazotora zvinhu zvake ipapo zvinoti gemenzi, bhuku netsvimbo. Saka zvatorwa wakaisa shoko futi kunapo kuya kuti zvinenge zviri kumupa masimba tazvitora. Zvanzi zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuti zviende kuBritain, asi hamusazviendese nendege, zvinoenda neshipi. Kana singakanganisi zvinonzi zvakaenda kuCape Town here ndokwakazondokwirirwa shipi yacho kuti zvinhu zviende. Saka zvinhu izvozvo zviri kuBritain ndokwazvakaendwa nazvo zvinhu izvozvo. Ndodzimwe nhoroondo dzatinonzwa dzatinoziva. Asi zvinonzi baba Joan akati zvinhu zvangu zvawakatora wachazvidzosa. Kana wakuzvidzosa hawangozvidzosi nhandoba wachazviripa mhosva yawakabara iyoyo. Unozouya wachizviripira kusvika zvasvika pakuti vanhu vazoti aiwa muripo wabviswa uyu wakwana nezvawakaita. Ndonyaya yamuri kubvunza zvinhu zvake zvakatorwa. Pamuripo wakarihwa pane here pada unzi panouya nemhandara nhanhatu kana kuti pane here muripo wakanzi wanofanira kutoita sezvizvi kana kuti unongova open? Manzwiro andinoita inini kana kuti madzidzisirwo andinoitwa zvinonzi izvo zvakanzi wachava nemuripo wekuripa. Kuchatobva mhandara dzinokwana kuita nhanhatu dzinouya futi kuzoripa nyaya iyoyo yezvinhu zvawakatora. Alright. Tichida kushandura nyaya mbichana. Munhu ane mukurumbira zvakaita sababa Joan, munhu wekuti munhu wese angangoda kuti ndakange ndichitofambawo nawo ndaiva nawo. Mungatipatsanurirawo here pamwe ukama hungavepo pana baba Joan, ana mai Chaza, ana Emmanuel, ana Marange. Pane here mainteraction anogona kunge akaitika pakati pavo kana kutapudzirana kunogona kwakamboitika? Ndotenda ndakainditsanangure nyaya yaManuel manzwiro andakaita. Zvinonzi baba Joan paakatanga kuparidza ari kuMarimba ikoko, Manuel ndiye munhu wanototi ndiye mumwe wanhu wekutanga wekunamata kuna baba Joan. Akatova muprofiti mukuru, asi akanga asinganzi Manuel zita rake, ainzi Mutyiwa ndozita raidaidzwa. Hanzi akanga achitoitawo basa rekuprofita achiita masipe ekunamatira vanorwara vachipona panguva duku duku. Saka baba Joan paienda kwaNyamweda achindoparidza, aikumbira kumaSabhuku nekumadzishe kuti da kuparidza. Saka indonzi Vincent Mungwere Chakanyuka, ndinopa mudedzo tichinzwa nhoroondo ichitaurwa bango vanamata 1933 kudedza ikoko uko. Tichinzwa mashoko acho kunhoroondo dzababa Joan ichitakurirawo pasi pane umwe wangu kuti baba Joan zvaanga aika paMarimba ndofunga kwakakwina naManuel ndianga ari profita waisenza naye. Saka pakasvikawo vamwe varume vanonzi Patrick Deka naSarema naThomas Deka naDzumbuno wachitita kuzoonawo munhu waMwari ati ndakatumwa